Sekuru varikuita vari kuuya here holiday Christmas yatatarisana nayo. Ya, paChristmas vakati vari kuuya. Handitiko? Vakasiya paChristmas havazombowanika futi. Vakauya timboona kuti tingambojola here pakaholiday apa. Zvavabadhi hazviteedzerwi, vanogona kusauya futi selast year paya. Gore rino vakasauya handini zvekuri ndonge nchingotongawo pachinzvimbo chasekuru icho. Ndinenge ndisitoripo. Ndikaita nendo kuda kupinda pakati penyaya. Sekuru vari kutaurwa pandibadhi. Vamwe mabadhi ndibadhi mumwe ava. Ndo sekuru imi murani wavabadhi. Ndiri mwana wanzvadzi avo ndisaka ndinomusinga. Nisha saka mutamaipanzvinga ndo zvakanaka manje. Kuna matongo kwapindurwa manje. Hama yekusaidi kwana badhi. Mwana wehanzvadzi, mwana wehanzvadzi achise. 11. Mwana wehanzvadzi ya amira ndokumira unotaki kune patient yako ndakambira kumbobvunza pamusoro murume muri kuti ari kuSouth Africa ndibadhi vasiri kuuya paChristmas. Badhi varimo. Mishina yambuya naigoko varimo vanhu vakarira ndo pandotobva unopepa. Taure chikuru chokwadi nyaya avasikunanzwa musha. Sekuru vako hatina kuda kuudza vanhu vakadzoka vasaoni. ndambobvunza kugoga mamboti amusikuye ndisiri kuda kuti muvaone vari vulnerable like that. Ivo vacho havazofilowo zvakanaka mumwoyo mavo kuti vaonekwe nehama dzavo vachirwara zvakanaka. Murigwere ndo zvanenge achitoda kuti onekwa nehama dzake achirwara. Handisi hama ndo dzinomupa simbiso. Kana manje hama idzadzi hauzwisise type hama dzacho idzi here. Zvishoko rinozara kwese kuti murume wangu abufa. Usikatati kanyarara. Ivo mabadhi vacho vakatoti nyararai. Bozi foni vasikona. Chii chikanyatsoitika naye Mjembere? 11. Vanoona next week vanenge vakona. Kana vangona next week vanenge vakona sendimo menge makuvaonesa kana ndima akavaita kuti vasaone mamwe mashoko ataura pamberi pehama dzavo. Ndo zvakataura madhoktasi. Munokuenda here kumadhoktasi? Munokuziva here kumadhoktasi? Saka chii chakaitika naye gogo munonyatsosanangura kuti chii chakaitika? Rekantonova mutsango. Michelle. Unopa saka muirwa muzukuru ani? Ndetwa 11 ma1 akawandisa ndisaka wachitonditi 11. Ya kuti ma1 ma12. Yakati zvinobva 11 zvinhu zvacho zvingotisema. Serious. Handoziva mbuya wangu kuti akuti sinopedza aise kasi. Minister of Information. Zvekuti sana samusha. Zvirundinetsa ndezvekuti kwenyu kuguma muchiti asi kuuya muchitoziva kuti vari pano. Nyaya yacho haungambonyatsoinzwisise muzukuru. Saka uyu musikana ari kuita basa rei? Ndiye anoita caregiving. Inini ndinowanza ndisipo ndichienda mabasa. Ndinda kutoshanda kamuzukuru. Chimbori chipo chokumaura chipo chamboita kuti munhu aita mweya kudai maane zvikwambo here munomu zvimba munomu hazvichanzwisika izvo. Mwana arimo chichi munhuoga? Unokutonhu vari kunozi ndokunhuwani unogondite vanhu vari muno ndiri wani kurasa kumwe pachidembo chaio. Asi maita mutumbu here nebaba? Kana handisitogori nini ndaitindoshandisiko kuti mweya uri kumwa kubopi hamusiri nekumwe kudai kuva usiriwo here pamwe swika ukanika kadhowa pakatanga wambofema zvako. Aiwa kana sure kana ndikubuditse muragamira mushemo ndiri chakawandira uku baba andei pane miedzi wenyu auya akati nekurona meje mukunzadzamu yazomuzobe mwana handadzenyusho angasarombozonze muripo ndatozomira ndikati aiwa kavaripo asi maidika mukawanzirwa madzenyu zitadza kuona Ndini vhiri sekuru ndauya. Vhiri? Nzuti.
Wakati uko mzaya. Nani? Uchiko sekuru chano kunzwa kuti watopfeka maglass. Ndakapfeka maglass shamwari pakaipa. Serious goguma mchiri kutaura nakaipa. Zvanyatsojeka natongoti kutaura kaipa. Iwo zvakaoma saka. Zvikuno kumakauya rini kuMzimbabwe. Ndandizvi mafikisi akati mbichana. Ndipo ndina mazawa nyawanda zvangu. Wadzikira kasekuru. Ndikatadza kudzikira ndichishukurudza nambuya vakava. Futi nai. Paiwa mishopa amreso vakagarire. Kuna maitimu anotsiurwa here pane vainzi zvekubvonyetsa munhu. Mabadhi akaona ini paakagara. Aiwa ndatonzinzwa achigara apa. Chaichi chakaipa kuti agare ipapo. Handisisina chekutaura pamwe. Sorry. Inini kugara kwandaita panapa inyaya yekuti ndaupesheti yangu. Mufunge zvenyu muzokuru. Inini ndonzi minis caregiver. Mishi the caregiver. Ndakaiwa namai ava kuti ndichengete murume nekuti vanga vati vakundikana. Saka ndatongojaira kuti pavanogara ndipo pandinodii ndopandinogarawo. Nekuti ndine munhu wekuti ndichitomira nawo mukati memba inoni. Ndakamuti ndakundikana kuchengetera kandara kudza kuti ndisipo ndinoendawo basa. Swika basa. Kuenda ndiritomura anoswera ari pano mazivisi. Handiri kutsvaga mari babati. Kutsvaga mari uchindimisa nai muzukuru zvinoita here. Tese tikagara pamba naye zvinozobuda. Izvozvi V11 muzukuru ndikutaurire ndiwe muzukuru wangu. Musiri yamboprocessa information one ka one. Mirai. Handikunyuza ndikamuudza. Uya achitaura naye ungazinzwisisa sei koyo vachingotaura. Ndisinzwisisa dai makatoudza inini mari yamuri kutopa uyu dai ndakatoya inini ndakakipa sekuru wangu zvakanaka kana kumbotitaurira zvawatoya zvanaka uyu handisanzwisisa unogona kuchitouya iyoyo iwo watoya nenyaya yakwayo aiwa ngai inini kunyaradza inini maidhini nika matitira amandiita kubva zvonabva kuSouth Africa akadzi uyu muzukuru ari kutipesanisa ndiye iyoyo pane nyaya yandisaunzwisisa muzukuru ati ada kuya kuchengeta sekuru ake mambuya musikuita advantage here kuti sekuru avasikuonera exactly ndakati vataurira nyaya iyoyo vacho nyaya iyoyo ndakanyara pandasvika pandakoti makasimba here nemasimbiro acho amakaita ndaifanira kungoti makadiyeni wakasimba sekuru wangu achionda mapendo akadai muzukuru iwo unondiziva ngatadzi kuona nestress yatinayo muzukuru naiwe munhu anochengetwa nemusikana akadai ane stress. Sorry. Pane zvandataura zvamataura mukoma V11. Pandisina kunyatsonzwisisa nekufara napo ndipepe kuti mati vangadai vasina kutsvaga caregiver kuti vachengete baba vavo. Zvinoita kunge makuzvidza ini tiri kumhanya nchimira navo baba. Kana zvakuita sekuti muri kuti handina basa ufuchi muri unazvekowo izvezvi asi mashoko akanaka ekutaura umwe munhu ari pabasa pake. zvama zvakubata here naimishi imimika kuni ndatadzei kwedi kupeshedzera neiwe sori kuita inini manje kana ndabvaita rafu ndiyo vari kubata mishoko nge weapa power rafu yekuti wandipushidzira mutoilet umu ndikakudzaneaba nomuzukuru gumbo rangu ratominyuka here vauya kuzondipinda mao ripasina caregiver ari panoyo wanditi muri mwenyu here naiko amen nepasina ini ndinatozongonomhanya ndikati imi kwaipa uku watozonoti caregiver wakusvika zvandaona ipapo ndatapushwa ipo kuvanga vatuma kacaregiver ukanzi endanodedza ndabvira kane ndakudzaita ndambobvira ndatuma caregiver mune zvamuri kuronga nacaregiver wenyu muri 2 saka kuti caregiver anonyepa aiwa amai dai mazvininipisa dai nandiri michel tamuedza kangai chimonyara yomuzukuru avo yavo vedu inini upenyu hwebumbozozo handikukwanisa asi munozoti mukoma V11 vanga vari umwe munhu mai ava vangadai vazvinenipisa pakuputi panorema saka matanga kubatwa rafu pamanga makusaona pesa maiwira ndichingoti dhi kusvika pano kubva kuSouth Africa ndichingoti handisi kuona chetnogosvika muchiti kuti muri pfute kana bhomba rayo amen d kondipanguka ndototi ndotadza nini kubva ivo musi vandasvika panapa kuti handichaona ndakakungasika kubasa ndakava ndisangana sendi pano chinenge chichingoti watofunga imari chete apa ndine urema hwandanawo magrosaries kumba kutodzigara neshoko kumusha kuti ndinoaudza kuti sekuru shoko rei futira kuendesa ana amai manje avazombonzinzwisisa pamwe kutonge makuva ananga uroi
imi makutonge sekuru wacho ndevenyu muchivabata futi rafu. Zvanetsa ndakasadzokera kumusha ndakungogarira padhuze ndionera sekuru wangu padhuze kuti ungaite sei nokuti uyu one caregiver but uyu munhu wechirume. Imi macho makutonge makusasakura. Caregiver ndiri kumushaya pano munhu andibatsira wedu. Handidi kumushaya pano. Kunganzi wauya pano. Caregiver ndimbode naye. Ida mhenu. Chitsvuku chandaoneswa panoka. Ndichaiwa ndaiziva inini. Ndikutoona kuti vachinji. Mudzukuru. Zvimushaona ratova dembe kwakutobatirana. I don't want peace. I want problems always. Peace of mind. Vimakafarirwa. Thanks. Usandiraika kwa handisi munhu ari bed honestly. Inyaya kuti ndinoenda zvisikopa situation isiripo. Ndiforiro. Inyaya kuti ndinoenda pinzwa musituation yakaoma. Inonetsa kugashira. Kana kuti handisati ndamboona kurarama kwangu. Anonzi aya mashiripiti aya kana minana. Aiwo kuti waomeserwa. Takuomesera. Mandiomesera kana ndiva. Unongotitsvagaiko kune vakadzi vevanhu. Oh, thank you. Unongotitsvagaiko kune vakadzi vevanhu. Isusu mhandara tiripo. Mazuva ano kuchiri nemunhu wemunhu iyo. Handizvo hanzi takutangidza. Uri single. Yes, I'm single and searching, ready to mingle. But you're cheti pendura. Ungonzvenga ndati ko uri kutsvagaiko pamukadzi wemunhu. Kokaiswa runyoka unoita sei isusu tiri ready to mingle tiripo kupererwe. Usatonga usingaziye life zvinhu zvakaoma. Iwe unozviziva. Sometimes unenge uchitoona kuti hazvitori nani kuenda pamuna nemunhu because munhu anenge ane munhu but munhu anenge ane bed anenge ane masenzi saka iwo havasi munhu hauzoshayiwo kana wako kunziro but Okay. chekutanga iraramuka otherwise mazuva ano haisezi nyaya yerudo kasitero padamonyanya kutipisa kuti hanzi munhu ari single adai so kwewe unogoita single ndeione zvauriwo Ndenge ndiri busy basi. Yeah, like apana nditopese ndakatozoflya kuya panapa ndapiwa contract inoyi. But otherwise ndinowandirwa nebasa zvokuti dzimwe nguva kuti ndikwanise kusangana neboys ndogona kuisha nguva yacho. Look, most of my time I'm in this house. Kubva musi wakwayo wakambondiona ndiri kunze. sakura kuti ndinowatanga kuona. Yeah. So makasangana sei namemu vangu. Just munhu atombori ndakangofanirwa like nditori murasta but rasta ina hati manje. Yeah. Trust me, you can. Yeah. Ndorongoti rasta rako riri pai. Ungangoti uri murasta. Aiwa, rasta ina hati. Une evidence. Aiwa. Yeah. I think you're a nice person. Really? Yeah. Besides being naughty and you are here, but I think... No, I'm not very naughty. I'm not very naughty. Even masanganira takaita. It was like there are 2 rooms to no, so no one was style rasta ere. Katitotaurezva kuti stop style. I'm sorry. Yeah, so the scope yakapava. Okay. Alright, okay. I'll be gentle. My heads are soft like that. Makasangana. Pandakamuona munhu. Kantori studio. Yes. Ndinoita zvemusic by the way. Okay. Atori magitari vaise saka akangobudikirawo this other day. I don't know kuti aitotsvagei musi wacho. And then vatatotanga kutongolinga imwe. Kwai ari kuko? Pane vainzi vasvika vanozokura asvika. Ndivo vari kumbotaura navo wari mumba. Kuti muzukuru yakasadza kupedza mazuva ari panapa nangotori pamahoro. Akana kuzvibata. Ari kuratidza kuti munhu anovhurika. But don't ask me nokusherida. Since my friends. Akanwanda arefisa izvo.
Okay, so masangana na Fari. Udonyatsoziya nyaya iyi. Yeah. Unoti udonyatsoziya a little bit. But asangana ukona chi. Azinga kutonibatsira zvitondibatsira nemari mari kumagitare mari dzemarecordings chichi mavideo wese nezvimwe zvezvo zvinongodiwa transport plus unongoziya kaye masina anawo masina acho saka takabva tatongoriringa but anyway I think itanimbogumira ipapo because I think arivula zvakawanda already. So in short zvikureva kuti makada inyaya yebhegi lapho hapana mbanjatadza kurara nani murume wake but zvikarewo anga ariwegawo ende ndiripo ende mari iripo zingandoita sei kuti kumwamira uchitange munhu ari kudzokaira aneta ndaniita semwana urambudagara mumbango yapaendo ndingori pano ndingori muno saka ndifunga brand dzangu dzakuti dzichita overwhelmed. I can understand. Kwadiwa mundipa wangu mari ndikuruwa pasi wakwanisa unditamidza here Wani ndinouya wani ndichitandadza. It's only now pakauya muenzi muzukuru yakazongona chingoswera bedroom. Handisikuramba zvangu but unenge wakuzozviwanza unenge wakungotorwa uchimboenda unoona chimurume chako ichi naicho chimuzukuru chacho chakauya chauringotaura ichocho wanga ukwanise kundipawo mari richa ndipinde muzira ukwanisa kundikavha here Mari handindaikoni chakamirira kuti matenensi esangounza here nguva iya waitaura musi waitoda kundipa here ukaya ndakakurambidzwa pamurume wako here wauze musi mari irimo ndakarongedza ndaichida kungoti nditanga ndapiwa akaunti kuti titore yakawanda ati toda kutovachinjisa akaunti ndavachinjira pini ndangoti mazuva awanda wangu ndokupa kandi relax musoro uyu warongwanhari ndakangositana nachingozviunza semunhu angoshaya zvekuita unogondorunga dai hapana kagirazi kanga kakarapa nangozvibatabata iwe. That's nice. Inyaya yekubhoikana ndinomira ndite plan umbofambawo umbobuda ndina ndikuite plan umbofambawo umbopinda kune vanhanzi wakutogara negitara mubedroom ndikudzidzira apa kugona kuridza zvoda ndikudzidzira yoga uya kuno sanote plan ipa surprise Wow. Surprise hii kuna mziki. Mbona wewe hizo? Ikitani. Kama wewe. Ngamjata unalia sasa. Bora hii. Okay. Bora hii. you like it Yeah, I like it. This is nice music. Paumuya petroti kundigira undibvisa murima iwe paunozvederera undinikwenya undibvisa murima iwe zvaunondiita zvinondibvisa murima iwe zvaunondiita zvinondibvisa murima mwenje murima iwe mwenje murima urewa unondivheneka murima iwe unondivheneka murima Kusekerera tutatuterera mashoko kana arikuterera. unondivheneka murima iwe naona mpunga kuwekana iwe unondivheneka Alright. Thanks for that. Saka ndiani manje ari kuimba? Anonzani?
Most of music, surprise music, I just want to Surprise music. CG. Mune kumuziveyo. CG. Atomboshigweje. Unotamudzirwa kana maidhiba nakuti timbobvisa stress. Surprise. Madzimubvisa stress. Hey, I think she's coming back to her senses. Michelle. Iboyaradza tizwa. Mati punumunu imani vanziji? Michelle. Sanyaradze music babadhira kuifarira. Clarity yako ari kufarira. Alright. Saka iyi ndekuita sei? Iyi. Ukadzikama unodya. Okay. Muchitsemurira kamwe. Wondombodzura kamwe. Oh, don't music in my love beds. Blind and I'm blind for you, baby. Unondibonjuleta ndiwe wakati audiva norova ngoma ndakupura baby ndinorova magitare ndinoreveza kupura utinabe sandifuratira I have some love to share with you, baby. Apa ndomba kubvunza kuti iri kuimbirwa baba here kana kuti iri kuimbirwa iminya? Dedication yako baba. Kuirikipa kuna uyu? Ayo. Dedication yako. Zvamufanira nekuselecta song yekudayo kuti pamwe auto wanzozoridza song yakati. Saura zvenyu babati. Oh, ndakufungidzira kuti pamwe ora ina ndatadza kunzwisisa aiwa ngairire zvake. Wandoro wangu. Ndakunyaronga yakanyanya. Oh. Wanagaira zeni? Ndandine muri kuvaudza inini. Aiwa akumagareza totodedzwa kuti tiite izvozvo. Zvokuti titoimbira vamwe. Saka ndakapfeka tsoka dzamandama. Okay. Love is blind and I'm blind for you, baby. Unondibonjuleta ndiwe wakati audiva norova ngoma ndakupura baby ndinorova magitare ndoreveza kupura utina baby sandifuratira I have some love to share with you. Tell me, baby, unozvitora seiko ndikati ngativage musha.